welcome to Tife Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. MaZimbabweans ari kugara muSouth Africa anga achimacha achitoitoya achidedzera kuti sei Cyril Ramaphosa naFikile Mbalula vakaenda kuZimbabwe vachinoti congratulations kuna ED, ivo vachiziva kuti ED akariga. Saka ndo zvanga vachimachira nhasi muSouth Africa, vanga vakazara mumastreets vachifamba vachiterwa nemota dzamaporisa dzakavaprotecta. Munongoziva mega zvimwe zvachinzi vari kuitira kuti kana vachimacha pasazopindire vanhu vakaita sana Dhudhula vaida kukonzeresa, because vanozoti komadi kunomacha kunyika kwenyu. Asi vanhu vadedzera kuti tiri right this time, tiri kumachira kuno because Cyril Ramaphosa naFikile Mbalula. Kana isusu kuno kuvari kutitambudza, tiri kutambura zvisingaite, tinosungwa chichi, asi ndo vari kukonzeresa because ivo vanoziva chokwadi. Sei vachienda kuna inauguration ya ED vachiziva kuti ED akariga, hapana munhu asingazvizivi kuti akariga. Fikile Mbalula akatombotaura akadedzera kuti ari parally yavo yeANC akadedzera kuti Soweto yakuita kunge Zimbabwe, vanhu vemuZimbabwe ngati vauya vese vakasogara kuno kuSoweto. Saka vanotaura zvavanoda vachirasa. Saka vanhu vadedzera kuti aiwa, sei iye Ramaphosa akaenda kuZimbabwe achiziva kuti kana taakujamba border tichiuya kuno kuti ndivo vana vachitikonzeresa. Ramaphosa anozviziva kuti kana vachijamba border vari kutiza nhamo iri kuitika kuZimbabwe, but ari kunyarara, hapana zvaari kutaura. Munongoziva mega SADC nayo iri kuzviramba, iri kudedzera kuti vakariga. Kosei Ramaphosa naFikile Mbalula vasingazvioni? Mamwe mapato ari kuzviona, vana Musi Maimani, vana Malema vakadedzera kuti vanhu vakabiridzira ava. Saka handiziga zvinoti kudi, asi vanhu vatoitoya kunyika yekuSouth Africa vachidedzera kuti Ramaphosa ngaataure kuti sei akaenda kuZimbabwe achiziva kuti Zimbabwe kwakaribwa ma elections. So thank you so much.